Rasta, uchiri kulimemba the day pai pai msiwea. Aiwe, ya huko. Aiwa. Yeah. Aone ripo ndora wana wana. Abel. Bujo. Bisa dar. Ona msiwea. Aya. Aurora ti. Aiwe uriwe uriwe hombe. Aiwe. Iwe ya ungetwe hombe. But pai pai. Eh. Ah, but no, Lazi, you, I was a daddy. I'm going to go to my level.
Which is which? Nasia uniform yangu pana hapa. Ubora na bati rwani wakadzwaya. Aswana uya akasukuzitora. Kana tuenda nanzi. Uko na kodo tafuri. Ewe musikana. My God. Ndaka kuti chii nedende rangu. Tarisa dende rangu. Mune chii chirimo. Hamune chirimo. Zvese zvandaka kupa. Siche parara. Nekuti hausi kuteedzera mhiko dzangu. Kwete my God. Ndinoita hangu zvese zvamunoda. Uya uya wamaregera. Achitiza ndiwa ndiri kuda. Ndiri kuda simba rake mudende mangu umu. Ndinomutsvaga hangu. Ndipewo mukana. Shantaura wazvinzwa. Hongu ndazvinzwa. Stamba futi. Waizu. Nothing. Magic great, you great, my one magic that I would rove some. I regret my one. Ah, you're not safe from a lava, Baba. About Yamur and a good organ and booze and a book town. King a thing. Yamur and a good organ. It's my funny. My funny is, Apuna, my funny is, I don't know what I'm done. I'm done. Can I buy it? I'm going to buy it.
Urukite pana kwa? Nara pana, mamsure taka gare enda. Yon jango izo. Icha mbaka iti? Ndara. Eh? Imza manga mira basa ni do, disnoro anti magari ite. Iweke? Ah, ndi kwani rozuku. Ndira zvema drugs bana pakai. Ndara dzato hombe, apana kana zvema drugs, tari katongo izova bana baba, apana kana zvema drugs zvatongobveisa bana. Upano sadu ndingwarite rozuku. Ndara, wakuke. Kuzvinzwa. Kuna bvarira chiti yangu ndara iyi. Iwe. Kuna bvarira chiti iwe zvinhu zvina basa. Ndokusunga iwe. Musungani? Ndokusunga iwe. Musungani? In the office of the law, I sanitized Zungu. The sooner I say, sanitized Zungu, did be able to do that. Ah, go to the Jambe. Yeah, I'm not sure.